kuzotora vatsvene dari Ndomurumbidza Jesu, ndomurumbidza Mwari, ndomurumbidza Jesu. Yakapfuura nguva yekutevera vayo vaindinyepera ini. Yakapfuura nguva yekutevera vayo vaindinyepera ini. Vakati idya izvizvi zvinoporesa, vakoti inwa izvizvi zvinorapa. Vakati idya izvizvi zvinoporesa, vakoti inwa izvizvi zvinorapa. Aiwe masuva ekusaikukuzivayipa bandiregerere Ishe. Aiwe masuva ekusaikukuzivayipa bandiregerere Ishe. Ndinotenda Baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Ndinotenda Baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Chakavhondoka nhasi muchirongwa Mudariro munei. Ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu. Uya uzwe ugodzokera, hakuna kumira mushe. Muteerera Mwari, ndomuteerera Jesu. Yakapfuura nguva yekutevera vayo vaindipedzera pfuma yangu. Yakapfuura nguva yekutevera vayo vaindipedzera pfuma yangu. Vakati uya nemombe shedzai vamwe, tauya nechirongwa Mudariro munei, pane nhau dziri pano. Ukazouya nembudzi zvinopera. Vakati uya nehwai tikubatsire, ukazouya nembudzi zvinopera. Aiwe masuva ekusaikukuzivayipa bandiregerere Ishe. Aiwe masuva ekusaikukuzivayipa bandiregerere Ishe. Ndinotenda Baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Ndinotenda Baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu. Ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu. Ndomurumbidza Mwari, vaindinyepera ini. Yakapfuura nguva yekutevera vayo vaindinyepera ini. Vakati idya izvizvi zvinoporesa, vakoti inwa izvizvi. Tine nhau iri pano nhasi yatakabata panapa, yavamwe mai vari kuda kutsvaga rubatsiro, asi nyaya yacho inoda kutanga waiteerera nokuinzwisisa. Vari kungoda advice, havasi kuda anything chiri physical from you, asi vari kuda advice. Saka toda kuti nhamba yedu imboti kwire bijana, tione kubatsirana nehama yedu iyi.
masi kuti kunyangwe zvakadaro akaenda senguva dzose hatipedzi chirongwa tisina kuzonamatirana pano. Hazvigoni izvozvo. Ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu, ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu, ndomurumbidza Mwari, ndomurumbidza Jesu, ndomurumbidza Mwari, ndomurumbidza Jesu. Yakapfuura nguva yekutevera vaye vaindinyeperera inini. Yakapfuura nguva yekutevera vaye vaindinyeperera inini. Vakati idya izvizvi zvinoporesa, vakoti inwa izvizvi zvinorapa. Vakati idya izvizvi zvinoporesa, vakoti inwa izvizvi zvinorapa. Aiwe mazuva ekusaikukusivayi baba ndiregerere Ishe. Aiwe mazuva ekusaikukusivayi baba ndiregerere Ishe. Ndinotenda baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Ndinotenda baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Ndati ngatishedzanei tiwande, hakuna kumira mushe nhasi muchirongwa Mudariro muneiko. Ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu, ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu. Yakapfuura nguva yekutevera vaye vaindipedzera pfuma yangu. Yakapfuura nguva yekutevera vaye vaindipedzera pfuma yangu. Vakati uya nemombe tikubatsire, ukazouya nembudzi zvinopera. Vakati uya nehwai tikubatsire, ukazouya nehuku zvinopera. Aiwe mazuva ekusaikukusivayi baba ndiregerereiko Ishe. Aiwe mazuva ekusaikukusivayi baba ndiregerereiko Ishe. Ndinotenda baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Ndinotenda baba nokundiregera, ndichamuteerera Jesu. Ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu, ndomuteerera Mwari, ndomuteerera Jesu, ndomurumbidza Mwari, ndomurumbidza Jesu, ndomurumbidza Mwari, ndomurumbidza Jesu. Kutyei ko kumirirei, hatimiri, hatisi kuzomira zvekumhanya. Takamirira vamwe kuti vasvike tiparure chirongwa chiri pano chinopisa, chiri kuda chekubatisa iwe.
tine chirongwa chatinazvo mudariro munei. Tine imwe hama yedu iri kudawo advice panapa, saka ndirungotamba zvangu music ndichimirira kuti nhamba yedu ingotiwedzerei zvishoma tione kuplaya audio yavo, tinzwe nyaya yacho yavainayo kuti tingabatsirana seiko nehama yedu nemwanasikana wedu wandinaye pano zuva ranhasi. Ndiri waJesu, rumbidzai mushumire vose vamungana kwete inini. Ndiri waJesu. Joshua anodaro kuti ini nemhuri yangu tichanamata Mwari mupenyu. Joshua anodaro kuti ini nemhuri yangu tichanamata Mwari mupenyu. Mungatevera zvenyu vamwe vamwari vamungana kwete inini. Ndiri waJesu. Mungatevera zvenyu vamwe vamwari vamungana kwete inini. Ndiri waJesu. Rumbidzai mushumire vose vamungana kwete inini. Ndiri waJesu. Rumbidzai mushumire. Halo, vari kusvika vese tinokutambirai muzita raJesu weNazareta akafa akamuka. Nhasi uno tine chirongwa mudariro munei. Ndati tine hanzvadzi yangu iri pano yandiri kuda kuti muzwe nyaya yaainayo, nyaya yaakatibatira asi iri kuda advice. Right. Munhu ainge akawanikwa iye kutsanangura kwake anoti murume akazowana mumwe ari nani akabva andisiya. Handiti so akati vasiyana, iye akaenda kuSouth Africa akandotsvaga basa, akashanda zvinhu zvikatanga kufamba zvakanaka. Handiti zvatanga kufamba zvakanaka, ari kuchengeta mhuri yake, akawana stendi yake yaakuda kutanga kuvaka. Ndopakuzoya mumwezve akumudawo kumuroora. Saka nyaya yake iri pakuti ndowanikwa here kana kuti ndomboita zvebasa. Ndoda kuplaya audio yacho mushure me2 or 3 minutes tinzwe achizvitaurira panapa. Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene. Tarirai zviratidzo zvenguva zvava kuoneka. Yemeni, Hosana.
inofamba iwe, ona nguva yatofamba iyi, nguva inofamba iwe, ona nguva yatofamba iyi. Mumwe ari kuchema-chema kuti hondo dzanyanya, mumwe ari kuchema-chema kuti zvirwere zvawanda, mumwe ari kuchema-chema kuti mvura aichanai, mumwe ari kuchema-chema. Regai tibve taenda panyaya yedu yatanga takamirira zuva ranhasi, yandambokurumai nzeve zvishoma kuti ndine hanzvadzi yangu iri pano ari kudawo advice kubva kwatiri semhuri yepano paUtindi TV. Saka zvandakuita panapa ndakuplaya this audio toiteeresesa, tapedza kuteerera toona kuti tingabatsirana seiko nemwanasikana uyu. Ewe ndakanjanda makadii zvenyu. Inini ndiri right zvangu. Ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Vabereki vangu vakashaya. Saka takazokurira mushamana asekuru. Inini vaning'ina vangu tiri vashanu. Ndine mukuru. Saka ndakazoroorwawo kwandakaroorwawo nemurume. Then murume wangu akabva azoitawo zvakaita ndobva andisiya. Takanga tane vana vedu vaviri vasikana. Saka zvadaro takazosiyana. Wabereki wake ndokubva wati hazvigoni kuti inini nditakure vana sezvo ndisina vabereki. Regaiwo vachisare nevana. Saka ndakazovasiyira vana vavo. Ndokubva ndauya zvangu kubasa kuSouth Africa. Saka ndakashanda zvinhu zvane 7 years zvaitika. Saka ndakashanda hangu zvakanaka kuno kuSouth Africa. Mwari wakandikomborerawo ndokubva ndazowanawo stand yangu ndokubva ndatenga. Ndiri muprocess yekuti ndipedze kubhadhara stand ndakabva ndazosanganawo akatiwo anondidawo boyfriend. Saka takafambidzana zvedu. Saka mukomana uyu akanga akati iye ari kufanira kundiroora December watadarika uyu 2025. Saka ndakazomukumbira kuti zvaigona nekuti handisati ndakapedza kubhadhara stand. Saka ndakabva ndazobva handinzwisisa ndokubva ndapedza kuzobhadhara stand yangu gore rineri. Ndapedza kubhadhara stand, saka ndakati ndakuchida kutanga kuti ndiite sendi wake. Ndokubva anditi hazvigoni kuti iwewe uwake zvakare. Isusu takanga takawirirana kuti tikufanira kuroorana April this year. Saka nyaya yangu iri pakuti ndodawo kubatsirwa kuti ndoita sei, ndoenda here kunoroorwa ndosiya zvandakanga ndatanga izvi kuti ndichitange kuwaka. Umwe mubvunzo wotizve anozokwanisa here kuti azondibatsire kuvaka because inini ndine vana. Hongu ari kumba kwawo asi ichazosvikawo nguva yekuti vanenge vakuzodawo kuti ndizenge ndinawo. Saka handisi kuziva Elda kuti mungandibatsirawo sei kuti ndosiya hangu here kuroorwa ndomboita zvekuvaka kana kuti ndoenda ndonoroorwa. Ndakukumbira kuti mundibatsirewo kuti ndoita sei because now handisi kuziva kuti ndoita sei because akanga hama dzakatoudzwa kunzi muroora ari kuuya April. Saka ndikushaya zoti ndoita sei, ndomusiya hangu here ndopedza kuwaka kana kuti ndosiya zvekuwaka ndoenda kunoroorwa. Saka ndo zvandoda kuti mundibatsirewo Elda kuti ndoita sei. Ndibatsirewo, ndotokumbirawo kubatsirwa kuti kana zvichiita ndomusiya hangu oenda.
inini ndongopedzisa zvandakatanga. Akandiudza ke kuti iye anokwanisa kundipa mari yekuti nditange business, then ndozovaka nemari yebusiness iyoyo. Iyezve akanga ati iye iwe woisawo yako mari ndoisawo yangu mari, totenga imwe stand isiri izvi, totenga stand iri muzita redu towaka. Kana zvakasununguka iwe wotengesa iyi yako iyi. Kana usingade kutengesa, mari yako yebusiness yandichakupa kuti ugotanga business, wozongokontinya kuwaka stand yako. Asi takugara tese. Nyaya yake iri pakuti iye akuda kugara neni. Saka handisi kuziva eodha kuti ndoita sei. Ndosiya hangu zvestand here zvekuvaka izvi, ndoenda kunoita zvemarriage. Kana kuti ndotokumbirawo kubatsirwawo, ndokumbirawo kubatsirwa. Ndinogara kunyika yeSouth Africa. Muri kunzwa ka hama dzangu, muri kunzwa ka, muri kuinzwa ka nyaya iyo. Nyaya mainzwa taikanda Mudariro, tamirira respond from you, tamirira respond yenyu, toita seiko. Panapa pari kunzi umwe ari kuti no for selling your stand, no. Umwe ari kuti know that the men who anzichiva akakurasisa nditi you at first was just in love but he missed you. Okay, pari kutaura kuti mwaidanana nemunhu wawakanga uinaye pekutanga, ndofunga ndo pane point yake. Mwaitodanana nemunhu akakurasisa pekutanga, yeye makanga muri murudo. Saka ndofunga nyaya iripo ndeyekuti haazokurasisi futi here, ndo panenge pane nyaya yake. Panzi kutengesa stand kwete, hanzvadzi stand haitengeswe. Don't forget that you have children. Sakanganwa kuti vavane vanaka, vana vanozoda pekugara. Rimwe zuva tichandokorokoteswa isu. Rimwe zuva tichandokorokoteswa isu. Rimwe zuva tichandokorokoteswa isu. Makorokoto vanangu imimba kakunda. Makorokoto vanangu imimba kakunda. Makorokoto vanangu imimba kashanda. Makorokoto vanangu imimba kashanda. Where is the money from the stand going? Tell him the stand is for the children. I want to build it. Rimwe zuva
tichada korokote tsaizi makorokoto vanangu imi vakakunda makorokoto vanangu imi vakakunda makorokoto vanangu imi vakashanda makorokoto vanangu imi vakashanda ngarurege kuzokanganisa future kana kuti ramangwana revana, asi usarasisa munhu ati anokuda, kureva kuti panoda kurongeka ipapa. Ngatimubatsirei, ngatimubatsirei, ngatimubatsirei. Zviri kutaurika apo. Hanzi anogona kunge achida kutoita make sure kuti hauna chako chauinacho, mangwana unozochema hanzvadzi. Hazvizoperi mushe, because rudo irworwu runogona futi kungosvika pakuvhepa serwakaita sezvakangoita rwekutanga rwuya. Charity, zviri sei, zviri sei. Nyaya mainzwa here, nyaya iri Mudariro mainzwa here iyo. Sana wada mwana mari Otoshaya kande simba Sana wada mwana mari Otoshaya kande simba Kutuma kana mari Otoshaya ne moyo wose Kutuma kana mari Otoshaya ne moyo wose Panzi ndoita seiko, ndovaka here imba yangu kana kuti ndosiya imba ndondoita zvemarriage.
mwanasikana akauya achikumbira kuti elda ndibatsirei pamwe chete namai. So isu takasarudza kuti no, ngatiuye nenyaya yacho panapa paruzhinji, tiparurire pane vakawanda wanda kudai, so kuti tibatsirane nemazano takawanda. Anditika so ndiri kuona kuti nekuda kwekuwanda kwataita zvinenge zvine kubatsirika kwakanaka. Ndiri kuzwa maideas ari kubva kuvanhu vakasiyana siyana. Vamwe vari kuti izvo vakawanda vacho infact vari kuti usatengesa stendi yako nekuda kwekuti unoda kuenda kundoroorwa, mangwana zvinozoshata. Ende chenjera, cherechedza, don't forget, usakanganwa kuti une vana. Mangwana zvinozokupa futi zvinozokupa problem mangwana izvozvo. Vana vako vakuita zvesombodhiya, vakuita zvemaguka, Mwari haakotsire Kalinda, Mwari haatombokotsire zvake kana vision. Ndo panonetsera nyaya yacho. Vana panoti vanapo, panoti vana, ndo panosvipira nyaya yacho ipapa. Saka ngana kuti nyika yakatomirirawo futi kuvamedza. Nyika yakatomirira kuvamedza. Ende Satani akangwara anotoisa tunenge tuma chichi kutoti angovabvuta, because pamuchapinda mumarriage ipapapo mukatadza kugadzira hwaro hwakanaka, foundation yakanaka, kuno kwekutanga kuno mukatadza kugadzira foundation yakanaka, pamberi apo pakangoita kakusheka sheka, vana vanenge vato exposed ende vanoenda. Vari kuita mazuva anaya vanototi kuna mudhara ko wagwani vanenge varova mbanje, varova musombodhiya, nekuti panenge pashaya mubereki ari padhuze. Saka imwi mai ndimwi baba, ndimwi mai pavana venyu ivavavo. Saka munotoda kutosunga dzisimbe muchiitira vana ava, kunyanya vana ava.
tinotoda kutenda Mwari zvakanyanya nekuti mwakashanda ende zviri kufendeka uye mukawana stendi, saka imba iyoyo ngaivakwe. Tapota, imba ngaivakwe. Simbisai ati anofarira song iyoyi zvakanyanya. Song iyi inonzi Musombo, inowanikwa paYouTube channel yedu iyoyo Utindi TV. Munongoti Musombo by Elder David Kanjanda, zvatopera. Tava kusvika munguva yakaveredzwa hama dzedu necyclone Idai. Kwasara mazuva mashoma kuti tisvike pazuva iroro. Saka ndaona zvakakodzera kuti ndisati ndabva pano timborangarirawo hama dzedu idzi nekungonyaradzana nechimbo chiri panapa chatakaitira hama idzodzo dzakaparara necyclone Idai, chimbo chatakaita chinonzi tarwadziwa. So pamwe chete nekupfurira mberi tichisimbisa hama dzose dzakasiyiwa nevana vose, tichivafarira nekuvanyaradza kupfurira mberi mweya mutsvene
arambe achiita zvaanoita muhana dzavo. Mweya Mutsvene arambe achivasimbisa. Mweya Mutsvene arambe achivamutsira zvimwe zvinhu zvitsva. Vazi neBhaibheri, tarirai ndinoita chimwe chinhu chitsva. Isoko raMwari rinodaro. Tichienda kundopedzisa chirongwa chedu, toda kuti tingonamata kwenguva diki diki ndichibva pano. Mwari werugare ave nemi mose. Mwari werugare akukomborerei. Mwari werugare akuchengetei. Mwari werugare akuropafadzei. Vose vapera tariro
nekuda kwemasituations anosanganikwa nawo muupenyu, angava ekurwara, kungava kumabasa, zvingava zvipiko mudzimba, mumereji kana kuti mudzimhuri. Mwari wemasimba ose anovona, Mwari anonzwa. Nezita raJesu weNazareta, wanirwa nyasha uri pauri ipapo. Nekuda kwokuti wauya pathis live broadcast, haisingori ordinary, hadzisi dzitakajaira dzepasocial media, asi iyi yasiyana nekuda kwokuti ari kuitungamirira ndimwe yamutsvene watakada, watinotenda Mwari, uyo atakapiwa naJesu achindotikumbirira kuna Baba kuti handikusiyei muri mega, handikusiyei muri nherera, asi ndichakukumbirai kuna Baba kuti vakupei mumwe munyaradzi anogara mukati mwenyu, watinogara naye, kunyange madziso edu asingamuoni enyama, asi tinaye. Zvino ndinonamata nezita raJesu Kristu vose akateerera ari kunzwa munamato uno. Mwari wemasimba ose ngaasangane nezvishuwo zvemwoyo wako panguva dzino. Zvishuwo zvemwoyo ngazvisanganikwe nazvo naMwari. Nezita raJesu vanorwara vose ngavaporeswe naMwari. Makenza ngaadhisapiye nezita raJesu Kristu. Asima ngaidhisapiye nezita raJesu Kristu. BP ngaidhisapiye, sugar diabetes ngaidhisapiye nezita raJesu Kristu. Madziso anoswinya, madziso anorwadza ngaachipora, ngaapore. Mazino anorwadza ayo ngaapore nezita raJesu. Musoro unongotema ngauchipora uyo nezita raJesu Kristu. Mudumbu ngamunyarare, majoini emuviri ngaapwe simba. Medical team yedenga ngaiwe imaseji pari kukurwadza pese, papore kubva zvino. Ndasiya rugare, ndasiya kukomborera kune vose akatarisa panguva dzino pautindi TV, muzita raBaba, reMwanakomana, remweya mutsvene, muzita raJesu Kristu weNazareta. Tinokutendai Mwari nenguva dzino, nenguva yamatitendera kuti titaure nehama dzedu tichisheya maideas. Tatenda Mwari nekutibatsira, tatenda Mwari nemwanasikana wedu uyo atiunganidza pano, anga achitsvaga advice kubva kuhama dzake. Isu tataura sevanhu, asi tinogumirwa uye tine patinoperevera. Asi imimi Mwari hamugumirwi, munopfurira mberi muchiisa nzira nepasina. Pfurirai mberi muchitaura nemwoyo wake, pfurirai mberi muchinyatsa kumupa chairo zano, arege kuita zvepfungwa dzake. Tatenda Baba muzita raJesu Kristu weNazareta. In Jesus' mighty name we pray, amen. Tosangana muzvikamu zvinotevera, hama dzangu. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Bye bye. Ticharamba tichiuya palive. Pamwe pacho kuFacebook, pamwe pacho kuTikTok, pamwe pacho kuYouTube. God bless you. Bye bye. Fear not, sin not.